So what did I say about Christmas? I'm not sure. I'm a plan. I'm a plan. I'm a plan. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the phone. I'm going to go to the house. Madam,
ndiri kufona ndiri pa border pane panandi chikata phone ka kunza mabega ya mabega ya ndanga ndiri mu immigration aiwa no ndichiti grocery dzasera vari kuramba ne grocery TV ya ma TV ndichida kuti ndiuye ne TV ne grocery ne zvimwe zvakawanda zvanda ndichida kuti cross nazvo ndiyenda zvo Christmas grocery dzasera no. Ah, alright, ko solar panel arume ndoni. Ama solar panel utike. No. Musadarwa kumana ndauno pa muri yangu. Jude. Pamana madam, vari kuti vari da Jude pazvino zvese handifunguti ndichaya nechunhu ku Christmas ikoko. No. Eh, handichaya nechunhu, handichakunde kuya nezvinhu ku Christmas. Amadoda. I think shoka man. Ei, saka ndo mundi pawo chiyo mana ndinopawo mukadzi. No. Ama solar panel dzosera. No. Ama dzizi. No. Right, madam. Zvakuitika ndezvekuti rega ndikate phone ndibotirai kurizina nawo but vari kuramba negrocery nema solar panel ne ndandatakura nehembe dzevana zvese ndandatoya nazvo Christmas. Saka handifungi kuti vakaramba nazvo handi. No. Vakaramba nazvo handi. No. Ama TV no. Handifungi kuti ndichauya kana vakaramba nazvo. Ama bag no. No. Apa zvinhu zvevana vangu akomana. Alright. Regaiti uone kuti ndodii. Right. Mirai mai. Ama TV no. Maseta nevo guys. Mapedza sport. Aiwa. Marum. Kwaza ndandisina kana grocery racho mani. Ai munopedza sport. Mabudget chitorai ka zvazveni. Achano cheri. Kombi. Ya asi ndaraga ndikutaurira chimari pa Maria wa tipa. Ndi yangu chete. Mumbano ona zvono miita ipapo. Pare but na pepa wanga ndoda kumupoka uyu. Ama taurai naye pane I proposal ndaga ndikuda kuti ndiite send. Ndingeje. Saka achingoradza kuti ari kutsika-tsika but imi mati wa timu rangu. Saka ndiye ari kudya, ndiye akadya mari, zvoda kutaura chokwadi. Ndiye akadya mari yese yandatadza enda nayo Christmas. Ndokudya mari yese yagare. Saka ngangondi ngoengeja hafu mani. Ringi. Ndinopedza ichi bravo wachandiswa ari kudya mari yacho mai ndoenda sei kuholiday ndinotoona kuti manje kuti waudza madhamu kuti patova negraduation kuona chiyo pesi ndakadaisimaitabhoo ndimukoma wangu anonzi Mr. Bond. Right, aiwa mapesi zvedu zvaita. Matondisunungura ipapa, imibhodha randisunungura. Akumana ndosudii. Mirai kandinankirira. I'm going to go to the hospital.